baba namai vane mwana wavo zvakare. Saka vanhu ava vari kugara pamba pamwe chete vese. Vana vari kutoshandisa bedroom yavo vari murume nemukadzi. Baba namai vari kushandisa bedroom yavo vari mukadzi. Asi vana vakamitisana. Ari mwana womurume nemwana womukadzi. Ivo baba namai ava nevana vakamitisana vachibva vaiti aiko mwana wavo ane 6 months izvezvi. Baba Isabel muri kuti murume nemudzimai vakaroorana asi vane vana vavo. Murume ane mwana wake, mudzimai ane mwana wake. Yes. Vachigara vese vana ava. Vachibvoita sei? Vamitisana. Ndokubvutisa pamba. Kusvika vatoita mwana wavo vachibva vasodzoka pamba zvakare back pamba pana baba naamai. Mwanasikana achiti mama kuna mai vake. Mwanakomana achiti baba kuna baba vake. Handizivi kuti uyu anenge achiti kune chii kuna mai vemukadzi. Vanoitana ambweri kana chii. Ivo baba naamai vavo vachibva vasoita wavo mwanawo. Izvezvi ndovane kamwana kadiki. Vana ndovane mwana mukuru. Amai nababa ndovane mwana mudiki. Vari kugara pamba pamwe chete. Vana vari kugara mubedroom yavo semurume nemukadzi. Baba naamai bedroom semurume nemukadzi. Vari kuti apa baba ipapo muprofita. Mwana wevana akura sei? Kakutopinda mugore. Kakutopinda mugore. Mwana wevabereki akura sei? 6 months. Aunza nyaya ndiani? Vagari vemunzvimbo kwanzi vakomana hatidi kungowana mvura yekungonzisa izvo yakawandisa kana kungonairwa necyclone chete. Todawo mvura chaiyo inonzvenga makuna. Haasi here makuna aya. Vanhu varifunga kuti aya makuna. Vanofunga kuti makuna. Murume wako ane mwana wake. Mudzimai wako ane mwana wake. Yes. Vakaroorana. Vana ivavo vakaroorana ikoti vakangomitisana. Asi vari pamba ipapo. Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM. Mwana wemurume ndiye musikana. Okay. Mwana wemurume musikana. Wemudzimai mukomana. Vana pavakamitisana vanga vakura sei? Vese vari pamusoro pekukura havo. Okay. Vari over 18 years. Aunza nyaya kuti muti ndiani? Vagari vemunzvimbo mune vane zvinzvimbo vari kushevedzera kuti tanetswa nevagari vemunzvimbo. Kuti zvinhu zvamuri kutarisa izvi muri kuti kudii nazvo. Isu tizive kuti imhosva tinoitangira papi. Tatitenge tanzwa vanhu kana tosumudza nyaya nekuenda nayo kumberi. Taziva kuti imhosva here kana iti mhosva here. Kuti kwanzi kune vamwe vanoti vanhu havana ukama. Varoorana sekuroorana kwakaita amai nababa vachona. Ndizvozvo? Okay. But kana kuri kuti amai vachona baba vachona, mwana komana achiona amai vanogara nababa vake anotani. Ko uyu mwana wemurume achiona amai vanogara nababa vake anoti vati chii. Ko ivo havasisina bhodhere. Vane kodzero yekuti vabereki ava vachipinda mubedroom mavo sababa naamai voregera vana zvakare vari vana vavo vachipinda mubedroom vari baba naamai. Ko ivo kana vakutarisana, uyu anoti mwana wangu akaroora mwana wako, uyu anoti mwana wangu akaroora mwana wavo, kuira vanhu chishashi nachishashi. Ana 7. Baba Isabel. Hanzi vakatombopinda mumatare. Masimbiro yakaita mukoma keibhika. Aisiye girlfriend neboyfriend. Bosi baba naamai vachionaka. Uyu akabva nemwana wake, uyu akabva nemwana wake. Ivo baba naamai vachibva vaita futi mwana wavo. Kureva kuti vana avesera ropa kwaniri. Ndizvozvo. Because vabereki vakazoita mwana kapa. Nokuti vaigona kuti utirega ndine mwana wangu, urega ndine mwana wangu. Ione wako ndine wangu. But ivo pachavo zvakare vakazoita futi chi? Mwana. Ropa rinosanganisa rekumusikana rekumukomana nababa ndiramai zvese vakomana ivi we. 0713938538 pamodzi na 0789600748. Bosch Motors vaviri dzeni baba Isabel votsudzura chimwe chavakakubatira ikanhasi muchirongwa Bozhongora segment ninchemero wakanyemba bhonzo na Washington Marimira aka Bozhongora. Godamari. Ungapi ugogompofu? Vari kupi gogompofu? Tipateni mutibatsireka panyaya iyi. 0713938538 pamodzi na 0789600748. Hanzi makuna. Endi kana chii chinoitika kana ari makuna baba Isabel? Hey, isusu takakurawo kune vamwe vakuru kumberi. Kuti kana ari makuna kunonzi 1 vana ivo kugara kwavo muri yavo inogona kusararama mune zvakanaka. Okay. 1 2 zvinosvibisa nzvimbo pachayo. Vakuru vakafanana nemadzimambo kusanganisira masvikiro wenzvimbo vanotofanira kuti vana ava vagezwe vobva varipa kuti vacheneswe. Asi vanofanira kunge vanofanira kuramba vari mudzimai nemurume. Right. Kana vachinzi vanofanira kuramba vari madzimai nemurume ndo panozobviswa mombe kunzi kucheka ukama. Kucheka kureva kuti imimi muri kuti moda kuenderera kumberi. Asi upenyu uyu unogarwa nemutorwa ndivanosangana parodo. Saka imimi kana muchida kuita zvinhu izvi muri hama panofanira kucheneswa pochekwa ukama. Uchimedzi kana pachinge pabviswa mombe chena iyo kucheka ukama iyi hamuchisiri hama, haachisiri makuna magezwa. Okay. Asi kana muchiri hama
process iyi inofana kuitwa. So vabereki vevana ava vanofana kuita sei izvozvi? Vanofana kuenda kuvakuru venzvimbo. Vana ndevavohongu, but vanofana kuenda kuvakuru venzvimbo usikavozvipira kuti isusu pachedu tine mhosva yedu. Vana vedu ava vakasangana kuita baba naamai. Saka tauya kuvakuru venzvimbo mutiudze kuti munzvimbo yenyu imimi kana muchinge maitwa makuna munoitonga matongero api kuti tigare takachena sevamwe. Tinotenda nenguva dzakota pasi 10 Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura ichi mhuri yeZimbabwe chipfupika ndichachisira muzukuru cho pati ndoda kungoti vanhu imimika mungotibatsira kuti zvoita sei nekuti kwamunogara munyika yeZimbabwe mune zvakafanana nezvimwe zvezvimwe zvandiri kureva pano. 1 yekutanga ndine nyaya iri kuvatsomba kwaMutare kwachifu Mutasa kuna sabhuku ari kuti kana iwewo munhu unogara pamba pako ukave nemushandi unonobhadhira $5 kwa sabhuku kuti pamba pangu pa mushandi. Pullman selector nchiyani chiri kuitika kuvatsomba? Sabhuku chifu Mutasa kwa vatsomba kuna sabhuku ari kuti iye kana iwewe ukatsvaga mushandi pamba pako mushandi auya pamba pako kuti unozivisa mamwe sabhuku kuti kumba kwako kwane mushandi unobhadhira $5. So vanhu vatola mashoko vari kuti tagara kwenguva yakareba pano takaita vamwe vashandi vakamboitawo vashandi vavo vakaenda, but nhasi zvaya kunoko hatizivi kuti tiri kubirwa hatasi kubirwa nenyaya yekuti hatisi kuziva kuti chii. Takumira tingobvunza kuti zviri pamutemo here, kana zviri pamutemo toudzwa, kana zviri pamutemo topiwa mari dzenyu. Ndizvo here kuti ukatsvaga mushandi unobhadhira $5 pasabhuku kuti kumba kwako kwaita mushandi. 1 2 kune imwe zvakare yandongoti Zimbabwe yatiri kumirira kubatsirwa yekunzvimbo dziri kurimwa foja. Kune madzimambo ari kuti iwo kana uchida kurima foja wakuzonotema miti iyi kuda kurima foja unobhadhira mombe kwa mambo yekuti uri kurima foja. Okay, ari kurima foja wese anofanira kunobhadhira mombe kwani kwa mambo. Avazi kuti imhosva, vari kuti todawo kuziva kuti ndiri zviri pamutemo here tizive kuti hatisi kubirwa. Tangoda kutsvaga ruzivo, hatina kuripona tiri kubirwa, tati tiri kutsvaga ruzivo. Ndizvo here kutsvaga mushandi $5 kwa sabhuku, kurima foja mombe kwa mambo. Iyi yamati Zimbabwe iyi iri kuitika nyika yese here kana kuti pane particular kana kuti pane area iri kuitika izvozvo? Kune nzvimbo dzinokwana kuita 4 dziri muZimbabwe dzinorimwa foja. Okay, dziri kuitika nyaya idzi. Paunotanga kurima foja unoendesa mombe kwa mambo. Unofanira kuendesa mombe kwa mambo Kuti ini ndakurima foja. Ndakurima foja. Woziva kuti uri kumunhu wafoja. Yes. Ukangobvisa mombe zvapera. Amene kuti makore mangana ocharambo chima foja. Aiwa, so asatanzwa kuti ndiye pagore here kuti gore rega raurima foja uchabvisa mombe kana kuti ukangobvisa hako mombe yako wakurima foja. Zvavarana. Muri kutinzwa izvezvi kana muchitinzwa ipapa pekuti mombe ya inotora nguva yakaita sei tibatei tifambidzane tese izvezvi. Isu seNational FM hatiziveka kuti masabhuku madzimambo ichokwadi vanoshanda sei. Hatizive. Ndosaka tinounza nyaya kwamuri. Pane izvozvi ma-DDC vaimbonzi ma-DA vakateerera vanoziva mutemo vanoziva kuti masabhuku madzimambo vanoshanda sei nevamwe vanoshanda mumahofisi acho iwayo. Makasununguka kutibatsira. Izvozvi takakupromisai kubva gore rakapera tichiti tichaunza vanhu vanoona nekugadzwa kwemasabhuku madzimambo kuti vauye panapa vazotaura nokupindura nhunha dzenyu dzese. Takati tichotaura naDeputy Director Mr. Wisdom Mudzungaire vekuMinistry of Local Government and Public Works, avo vatinotaura navo kana tichidaka kuti vauye kunoku kuzotaura kapanhepfenyuro kuitira kuti mibvunzo yamunenge munayo vakwanise kuita sei kupindura zvikanzi aiwaka. Tiri kudaka kuti President weChiefs Council auye pano paNational FM kuzopindura mibvunzo yese yamunenge munayo. Saka vari kuronga urongwa hwacho hwokuti vaite sei vauye pano pachimuti. Saka hatina kutadza kuvaunza iprocess vari munzira kuita sei kuuya. Takamirira kuti vauye. Tichakumbira Baba Wisdom handitika Mudzungaire kuti vatipe nhamba yeku Local Government and Public Works kuofisi kwavo kuti vanomboita sei vamboputa vachifona ikoko vachiendesa nhunha dzavo vachipindurwa kunge zvawakaita pawakatanga kuuya paya vakasiya nhamba. Handiti Baba Isabel regai tikumbire nhamba timbokupai zvanhasi tichimirira kuti President weChiefs Council aite sei azouya pachimuti Baba Isabel. Asi mainzwa kanyaya iyi iri kuitika kupi kuvatsomba pamwe chete neZimbabwe yose panoitwa sei.
rongo anzi ndo zvinozoita kakuti vanhu vangourayiwa kazvisina chikonzero vachiurayiwa neiko nhai ofa nehumba mageza chii chinenge chaitika pamwe chevanhu chavari kutaura nezvacho ehe right. Yes, right. Tinenge tisingazive kuti zviri kuitika munharaunda izvi zvabva nekupi zviri kukonzerwa nei nokuda kumakona akadai. Tine nyaya dzakawanda mukoma kebye dzevana vari kutsvaga vabereki vavo vasiri kubudirwa pachena. Yes. Mukadzitsvaga dzakawanda dzindedzekuti vana mama vari kuramba kutaura kuti vaudze mwana wavo kuti pamuviri pandakaita kusvika kubereka iwewe ndakapaita nehanzvadzi yangu ndakapaita nababa vangu kuti audze vanhu anenge akunyara oita makunon'una upenyu hwemwana kugoba ese kusvika murufu haubatika chikonzero hasi vabereki vake. Why amai vari kunyara kutaura zvavakaita kuti vakaita bonde newerudzi. Baba Isabel manga muchiti mimi pane zvamangida kutaura. Nyaya yatero nabada ichokwadi kuti kuchikoro kunogona kuti uve nerumwe ruzivo rwekugara nevanhu kudzidzisa mashandirisirwo nevanhu. Kana kuchechi vanokudza kuti mukadzi wemurume anove mudzimai wemufundisi anofanira kunge akarongeka anogona kugara nevanhu achidzidzisa vanhu. Wapa manje nyaya iri kunetsa ndeyekuti izvi ndezverudzi. Kana umambo wabva kuna kanyemba uchipinda mumba mabhosho varimo ivavo ndio vanofanira kugara. Ko kana vese vari vana bwada kana hazviite kuti vese vaita vana bwada but vanotopinda umambo nokuteverana. Iye anofanira anenge ari bhosho ndiye ari kunzi mumba mavo ndiye akupinda. Tinodzoka tichibata nyaya yamuri kutaura baba. Hanzi makataura kuti King Mambo havasi kubatika. Chokwadi zvanga zvakadzvanyira kumusoro setsvimbo vanga vasina kana sendi nekuda kweback to school. Vataura nyaya yakakosha kuti pane dzimwe nzvimbo dzakaita sekwedu kumacentra uko kunana Kanyemba mukaita zvinhu zvakadai panogona kunge panogona kuitika chimwe chinhu chokuti vanhu vanogona kungodyiwa kana neshumba. Kungodyiwa nemhuka dzesango. Kwete izvo zvakavataure mwenyaya ndanzwa futi yekuti kunogona kunge unonzi udyi munzvimbo kuti chibage kana mbeu dzinyi dzakamera zviko kungopinda kana makonye angotanga kudya vanhu musingazivi abva kupi. Izvo kune munhu 1 ane chinonzi chimina chaita mukati akasviba. Nai baba Isabel nyaya yamaunza iyo yekuChristopmeg kana vabereki vevana ava vakarega kunoripota kuvakuru venharaunda pachaitwa sei? Ivo pachavo vakuru manje nenyaya yekuti zvinhu zviri kukanganisa nzvimbo vabereki vevana vachatove vasungwa kubva kumadzimambo enzvimbo. Kana madzimambo aziva nyaya inhepfenyuro kai izvo zvinyaya yapese pese ndizvozvo yakuzivikanwa. Madzimambo ivo vava vakanonoka vakatangirwa nemadzimambo kusvikirwa imhoso zvakari kubva kuvana nevabereki vavo. So vakuru venharaunda sabhuku madzishe madzimambo vanokwanisa here kunosamona baba namai ava kana vakuziva nyaya kuti huyai kudare? Vanovasamona mukoma kebi kana vane umbowo zvakakwana sezvezve vanovasamona nokuti hakuna munhu anoda kufa nenzara panext door nokuda kwezvikuitika panext door. Tofirei? Vanhu vemunharaunda vanokwanisa here kunoruma nzeve sabhuku zvakasimbarara mambo kuti ndobviri kuitika. Kana patogara chizvitaura wani kuti mapurisa hana chaanoziva. Ivimi ndimunoenda kuti panext door pedu pane mhondi topera here kufa. Mapurisa wabata munhu wachita investigations oisa mukati. Chimuti woye highlights hamuna kuzochiti dyo munhu ari kunzi tipase tsitsi rako tipe vhudzi rako handiitika kuitira kuti chichiitike. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura iyi yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedza nezita mukoma kebi nemhuri yeZimbabwe yakaitika kunonziko kuSt Alban handitika St Alban. Nyaya yakaitika kunonzi kuSt Alban. kuSt Alban uku kune mukomana kana kuti murume anga achishanda pane imwe nzvimbo ari mukati mekushanda mune imwe nzvimbo achibva anzi iye pamba apa pana amai varipo. Baba vepamba apa vakashayika vakafa. Vafa kudaro amai vanogara pamba apa vane mbudzi nemakwai. Mhuri yeZimbabwe mbudzi nemakwai zvose zviri pamba apa hapana chinoona zvese hazvioni. Mbudzi ingani? Right, pane mbudzi makwai ndio anga akawanda mbudzi ndidzo shoma. Makwai anga itosvika kuma anga itosvika kuma 6 mbudzi dziri shoma. Saka dzimwe mbudzi dzakatotengeswa nemamwe makwai. But pazvinhu zvakatengeswa izvi mhuri yeZimbabwe zviri kuchema vanhu vari kugara munzvimbo vari kuti ivo zvimwe zvinhu zvakatengeswa izvi munzvimbo iyi zvaitengeserwa vanhu vemabhucha pamwe chete nevanhu vanoda kutenga nyama dzekubika masadza vaya. Saka iko zvinozvi vakabva vaudza anove ndiye mukomana anoshanda pamba apa zvikanzi shamwari yangu wona
zvipfuwo zvangu zvazviri kuita izvi zvazviri kuita zvipfuwo zvangu zvinoda kurapwa but zvoda kurapwa ndichishandisa bvudzi rako iwewe semushandi wangu ukandipa bvudzi rako ndikarapa ndinokwanisa kurapa zvipfuwo zvangu uye achibva aramba so kuramba kwaakaita semunhu angashanda pamba apa ane zvimwe zvinhu zvaasina kutopiwa zvakafanana nemuripo wake nenyaya yekuti pamba apa pari kudiwa kunzi avape bvudzi saka izvezvi pasara gwai 1 nedzimwe mbudzi mushure mekunge zvimwe zvatengeswa saka iko zvinozvi ndopari kunzi tipe bvudzi rako tishandise kurapa pazvipfuwo izvi vane ukama here naamai havana ukama kushanda chete ava nenguva yakareba sei achishanda iko zvinozva kutopinda maybe atokwanisa gore achishanda ari pamba apa akasvika zvipfuwo izvi chiita dambudziko rekusaona akasvika zvipfuwo zvine dambudziko razvo kudhara pamba ipapo ende nzvimbo inotoziva zvipfuwo zvepamba apa hazvioni zvinenge chingotenderera pamba chingotenderera ipapo even chero iye akada kuenda nazvo ndiani ngachitozvidzora zvokungoti zvokungani ende zvinofamba zvichingogumari kuti chingofila kuti ndire chimwe chipfuwo chiri padhuze aunza nyaya kunational FM ndiani iye hama dzemukomana akanosvitsa nyaya kuhama dzake hama dzikati kudini dzikati isu hatisikuziva kuti nyaya yakamira sei kuvabvunza ivo vakuramba but mukomana anotaura kuti zvechokwadi vari kuti ndipe bvudzi kana muda kuti muzive kuti chindipai mari yangu ndiendi nokuti mari haisati yawanika nekuti akatovimbiswa kunzi iwewe kana usina kutipa bvudzi kuti tikwanise kurapa zvipfuwo zvedu tinogona kusakupa muripo wako chingoti hatisati yawana chikwereti china amai ava chemukomana imari haana kuzotaura kuti ane mwedzi mungani asati apiwa mari yake okay bvudzi ravari kuda nderemusoro okay amaiwe saka iye akatosiya basa aiwa aripo pabasa ipapo aripo pabasa ipapo arikuda mari yake achiripo pabasa baba Isabel papa muri kuti mukomana uyu akanzi tipe bvudzi tigadzirise pazvipfuwo kuti zvikwanise kuona ichokwadi iye ari kuramba aripo asati apiwa mari yake ari kuti ndikuda mari yangu ndiende anogara ega here achibika ega pamusha apa ndiwo vanoita zvese iye atokufanana nemwana because anobikirwa pambapa kunze kwaamai nemukomana vamwe vari pamba ndevapi no iye pane mumwe wani munhu aripo pamba ipapo mwana wepapo zvakare anogara ipapo naamai vachona asi baba vakaita sei baba vakafa St. Alban iri kupi iri kubhowera 07 0713938538 pabodzi na 0789600748 yabva yapiri inotsvagwa imwe ko akagerwa bvudzi akarara hazoite dambudziko here ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kubhangeti baba Isabel ichokwadi mukoma ke yes ndeimwe nzira yeupenyu hwakakosha that's why tabvunza kuti imariko yari kumirira ari pamba apa kuti abhadharwe koma KB upenyu ndimwe message zvagari yabatwa pana bwanzi iyi nyaya iyi yakaoma inorwadza yakaitwa vana ava hongu zvavakaita kwanzi vabereki vaifanira kuita sei kuti vavamise vasaenderere kumberi Mwari ngavapindire ndimai Pelagia Matsetsera vari ku muHarare pamasimbi vari kutaura iyaye vana ava vekumindisana kuti kwanzi zvakaoma zvavakaita ende zvavakaitaka hongu zvakaitika but vabereki ngavachipindira kuti vasarambe vachienderera kumberi asi dai Mwari vapindira chakazopa kuti vadanane chakazopa kuti vamitisane baba Isabel aiwa panomisiwa munhu here pane wani munhu asina hunhu nokuti kana munhu iri hanzvadzi yangu iri hama yangu ndine mukana wekusvika padhuze naye nokuti anenge achingoti chii iye hama yangu pane asina kukwana ipapo akatora advantage yekungoti mukana wekusvika padhuze tiri kudzoka manje baba Isabel regai kapari zvino timboenda pa mwana akomana wavo ndiwo vasina kakukwana varovereuka makosibanda amukurungaye ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wecheletele saka muri kuti amai nemwana akomana wavo ndiwo vasina kukwana baba nemwana sikana hapana zvawakakanganisa ameno regai tizonzwa kuti vamwe vanoti kudini asi kwadi muri Zimbabwe ndinazo ndakapakata ndiri mukati mekufamba kupfapfadza nekutsodzora zviri kuitika matima nawo senyika ino chikonzero munenge muri mukati mekuda kuzinzwa kufamba nazvo chikonzero zviri kuitika mukinzwa mamukaseko sebhutsu Emmanuel Gwemende pamwe chete naKarenji Mangwende pamwe chete nabatsi vari paFidelity apo pasebhutsu vachisona zvawo bhutsu ipapo kwanzi takachibata chimuti hatichisiye nekuti kwanziso vakangoditi mukoma Bhosho mundi mhoresero kanyemba bhonzo muti kwanzi ndio timu rangu makadii zvenyu sebhutsu ngati vape sando dzavo sebhutsu po rikiti vo paka Mondoro Bediba Chigwere dzokorai futi nzvimbo dzacho
Mondoro Bediba Chingwere ehe kumondoro kweso kumondoro kweso okay but ndichiendeko kwa mukoma KB ndoda kuti ndizotaura nevagari vekugoromonzi panonzi pamasara famu nenyaya yandichapedzisa yekuti izvo kune mukomana ane 25 years kune vana vaviri form 3 neform 4 vakaita 4 days vasingawanikwi asi vanhu vakazoziva kuti mwana uyu ari mumba umu vana mumba mavakazoonekwa kuburikidza nemapurisa anogara mudzimba umo vakazonobuditsa mumba vana vaviri mumba memwe mukomana ane 25 years asina mukadzi anogara pamba pana mai baba vake vanorarama nokusaona asi pakazoitwa tsvakurudzo pakaonekwa kuti pavana form 3 neform 4 panga pastori ne1 atove nepamuviri mukomana akatirwa wakaenda kumapurisa mapurisa ari kuita basa iri ndepajuru growth point dzokororo ine simba vana ava vakanga vasingaonekwa vakura sei vana form 3 neform 4 form 3 and form 4 vari vanai vari vanasikana okay vakazoonekwa kuti vanga vakavharirwa nemukomana uyu pari pamasara farm kugoromonzi vana ava 2 vakaita 4 days vasingawanikwe vakazoonekwa kuti vangaromba memukomana uyu akabatwa anorarama ari pana baba vasingaoni pamwe chete namai vacho anofungidzwa kuti amai vaitoziva dhiri riri kuitika iri asi pavana ava pakazoonekwa kuti pavana ava pane 1 akatoonekwa kuti anga ane pamuviri form 3 and form 4 vana vari kumakore api makore ari pasi pa 18 ari pasi pe 18 regai tizonzwa kuti nyaya yacho inofamba sei but nyaya yandakupinda pana pamuri yeZimbabwe yandataura inini kuti iri kumhondoro kubediba kuchingwere kune mukomana nemusikana vakadanana vadanana kudaro mukomana ngoita zvake zvekumba mai uchikorokosa achidzoka pati achigara mukati menzvimbo mukomana maanogara umo haana mukadzi wakanofungidzwa kuti ari kucheguti kwari kuenda kubasa ndokuvhadana nomwe mukadzi anombosenza pane imwe maini but ane shopu yake mukomana nemusikana ndobva wawirana kuwirirana but mukusikana ndiye anowana kesha goro kana kuti mari okay ndokubva agarisa 2500 yake ndokubva apa muchindi wake kuchengetesa kuti kunoroorana ndokubva atounganidza hama neukama dzimwe hama dzikabva kuchiweshe mufundisi anga aripo kuti kana vanhu vakuroorana paya achazotaura shoko ramwari riri kubatanidza vanhu pachikoro chebuya mutsvene vanhu vachibva vaungana haleluya vafundisi hama neshamwari dzese dzaungana vakomana vetimu rekubika catering aiwa dheko raiswa aiwa mushonga wachena kumirira ruwadzano rwekuroorana kwevanhu vana tete past 12 past 1 nguva yafamba panogara muchinda unopaziva kusiya musikana anonokazikazi ene munona mukomana pari avo vafamba kuenda vari kunosvika kutoona mukomana akatobata badza ari mumunda mukomana paanogara apa anogara nani anotogara zvakewo ega okay ine mukadzi wake iye hapo vanotonzwa kumubasa mwaka anoenda asi vanhu ndivanozoita nemukadzi but vamwe vatozoita richi ane mukadzi ndiunosvika zvikanzi natete kuonai baba munini makamirirwa kaoko zvikanzi kupi apo ndiyakabatiswa 2500 nemusikana achibva tengirwa sutu yekuzopinda mukuroorana ndirika zvikanzi pana chandirombozoina ndombogara timborunga zvekuroorana so izvo zvemukadzi autasinge achadonha ende mukomana ari kutonze mari yacho ari kuti inini kana mari yamukutaura inini handizivi baba Isabel muri kuti mukomana nemusikana vaidanana musikana ndiye anoenda kubasa mukomana atori neshop anombopota achimboindawo kumakomba achidzoka right but mari yaigadziriswa nemusikana zvese nokuda kuti aroda munhu wake saka mari yashayikwa ende zuva rewana vanhu vaungana mukomana atozokutovingwa kaonekwa ari kumunda achiteerera kuti kwanzi handizvizive but iko zvinozvi tinotorine 2-3 days musikana ari kunzi anga asingatokwanisi nokukanganisika kuti mari iri kunzi achaonekwa angatenga sutu angaunganidza vanhu vafundisi nehama neshamwari dzimwe dzikatumirwa kubva kuchiweshe dzanga dzave ipapo saka izvezvi mukomana anga asingambooneke mazuva saka tiri kukumbira gara uchingwere kuti musikana ave sei plus mukomana awanikwa here saka shoko riripo ndiri kuti vanhu vari kutaura chiti mashoko ewa kana vanhu vachida kunoroorana paye zvii zvinoitika kuti vaone chokwadi uyezve mari inochengetwa nani anotsvaga mari ndiani regai tidzoke tichibata nyaya iyi baba Isabel pari zvino regai katimboenda akatsvaga mudzimai ane mwana mukomana murume ane mwana musikana vari kugara vese kudaro vana vachibva vapfimbana vachibva vakandana shoko vachibva vapanana pamuviri mushure mekupana pamuviri vachibva vatiza vakazodzoka so vanga vachibvunza kakuti makonakona here kuti asi makonakona zvikanzi nemhuri yeZimbabwe makonakona musikana apa mari mukomana 2500 zvikanzi sezvo singashande ini
ndakuda kukandwa pakitchen woya musi wakati wozondiroora musi wacho mukomana asi kubatika. Tega wadi message iri bana. Averengai tinzi. Kwanzi ne message yatumirwa panapa na Miss D Makupe Makubaba vari pa Lusaka pa machipisa. Bosho na baba Pati. Baba na mai ngavarambane vasiye vana vachienderera mberi ne marriage. Nekuti ukama wacho hauna pekutangira. Ngano ngavadzidze kuti ukama kadzi ne ukama rume azvichengetwe pamusha 1 vanoita makuna. Baba na mai ngavarambane vasiye vana vachidanana. Ukama kadzi ne ukama rume hauchengetwe panzvimbo 1 ukama hauna pekutangira avaenderere mberi vana baba osiya sezvo varione mwana mukuru. Mune nhamba dzachief ani? Machief handire machief akawanda. Regai tione kuti patichapedza kutaura sei dai yauya mudare mavo vaiita sei. Nyaya ndiri kutaura yakaitika mukati menzvimbo yeMount Darwen. Ine mwanakomana ane mukadzi nevana vaviri achibva aita mukadzi wake. Aita mukadzi wake vagara kudaro. Pakaita makumwa nenyero kiporo kuti murume uyu paanoenda kubasa mukadzi wake ane zvaanosara achiita. Asi kuti murume ave nechinhu chakabata zvakatora nguva zvakatora kunetsa. But umbowo hwokuti vanhu vari kutoona kuti pane zviri kuitika hazvichibuda. Asi kuti nje zvainetsa. So vatete ndo vakakwanisa kuti kumuna hanzvadzi yavo mwanakomana kusekwa kwako iwe uchinyadziswa kwatiri. Yes. Mashoko atiri kunzwa iwe uri kugara kure ufoka zvibata. Chero ukaita tennis zvisina kuzvibata tinenge chimwenzi mukadzi wanhenge anasisi vake nhengi mai vake nhengi tose tinopera kusekwa murudzi rwedu. Ichokwadi. Saka isusu iri tafunga kuti nyaya iyi timboitsvaga patichibatsirana. Asi atide akavenga muroora. Atinde munhu akavenga munhu uyu ari kufungidzira kuti anotamba nemuroora wedu. Tiri kuda nyaya sezvairi. Nekuti panoparira musha uyu zvakaona zvinokanganisika vana kupatsanana kwenyu hakuiti. Saka zvatakuita panapa toda kubata vanhu. Ndo kubva pazobatwa heti yemurume ari kufungirwa uyu iri muhomwe yejaketi yemukadzi. Heti yechikomba. Murume abva kubasa ndokuona heti. Murume haana kubvunza mukadzi. Murume anoti kuna sisi vake vakadzi vanonetsa ndo vanotiwachira ndo vanotibikira ndo kudya zvese zvaanofunga kuita kwauri anozviita. Saka ndiri kutya ndisandaona umbowo iko zvinozisisi unoenda bata heti iyi zvikanzi ikabvunzwa family zvikanzi inosikira heti ndiyanhengi ndobva yazobuda heti iyi inomwe mwana wepamba ipapo ndokubva anovhunza mwana ukumba kwechikoma nekuti vese vanogarisana munzvimbo chete zvikanzi heti moiziva iyi zvikanzi unze kunoku iheti yatete vangu. Asi heti yaonekwa iri kumba muhomwe yemukadzi wemunhu. Right. Mukadzi achibva abvunzwa mukadzi abva ngoti chichi asi murume haana kumudzurira ndobva achengeta heti. Right. Ndobva iniswa nyaya kwasabhuku. Nyaya yakaiswa kwasabhuku iri yeheti kuti tinoda kuti tizive kuti heti yakasvika sei kumba kwemukadzi wangu kwete kudona pasi aiwa yanga iri muhomwe yejaketi. Nekuti murume akati kuseni pandiri kubobuda sezvo ndanga ndisipo ndimbotenderera nomusha kachando kari kwaka rega ndingofana tora jaketi riri padhuze ndobva tora jaketi ramadhamu pakutotasa muhomwe ndo pakaona heti. Heti ndoiziva. Alright. Nyaya iswa kwasabhuku. Mukadzi atoramba zvachiwasa ndizivi kuti yakaiswa muhomwe. Amudanane here danane. Ndo pakazoiswa nyaya yekunzi nasisi. Sisi vemurume uyu Zimbabwe ing'anga. Ndo sisi vaive kuramba kuti hanzvadzi yangu makaripota nyaya but pane date iri rikasvika ndisina nguva itai nyaya ikanzurwe. Asi bvunzai sabhuku kuti takambokuudzai kuti kune dare zvarakona kana tarikonesa tiri isusu takaripota munoda mari kuti musarwadziwe nekufa kwedare. Ende chokwadi dare rekutanga rakaita kuti vasawirirane nani natete vaya mazuva anga asingawirira nekuda kwebasa ravo zvikanzi mazuva awedzerwa zvikanzi panodiwa taurai zvakati sabhuku akataura zvakataurwa nasabhuku vakabva vapiwa. Kureva kuti sabhuku haana kumbonetsekana kuti chaakungoti aiwa vana vangu vane zvavabata nekuti vanga wawirirana. Dare rakazoitwa musi weFriday last week. Ndo pakapinda dare tete hanzvadzi sikana iripo. Kumira kwandanga ndakaita nyaya iyi kuti ndisaitaure inyaya yekuti ndine mumwe munhu wandanga ndisati ndaona panyaya iyi. Asi ndisati ndamuona kudaro ndaida kuzama kuti ndione mukadzi ainzi kapedwa nechikomba ndiye munhu wanga ndasara kuti nditaure naye nokuda kwezviri kuitika paari. Nokuti pakuya kwenyaya kwandiri mukadzi aitenderera nekutuma vamwe but asingasvike iye pane zviri kuitika. Vasvika padare nyaya yakataurwa vese vakaramba vakati kwete
kuwanikwa pamba pangu pane heti kana unika pane trouser rangu tinogona kunika zvinhu panze zvinhu zvinopfekwa nemunhu zvinonhuwa ziya imbwa ikasiona inonhonga ikanhonga haigoni kudzora nechinhu kumba inongosiya kwayasiya right but vanhu vakabvunza kunyange sabhuku kuti munoreva here kuti imbwa kana kiti kana chimwe chipuka chakanhonga heti iyi ndo chakazosiya chinhu ichi chamuhomwe jacket vakati isuwo tiri kudavira zvatinoziva but zvatiri kudavira hatizivi kuti akazoisa muhomwe jacket ndiani ende murume kana chikomba chaishevedzera kuti wamangatobvunza ndiye mukadzi anoti iye jacket ndirogona kurikumura ndoisa pawaya panze munhu anogona kungouya achida kuchengetedza heti yake osiya muhomwe mangu munhu kana chiramba mhosva so vanhu vaidefenda right tete ndokuombera maoko pamusoro esabhuku pamusoro idare hey ndiri kupa ruremekedzo wamuri kuona uyu atorerwa mukadzi kana kuri kuti ndizvo iye hanzvadzi yangu buti wangu chiseko chake chiseko changu kana kuti family yedu yese inenge yasekwa kunyara kwake kwaachaita kana izvi zvikuri kunzi ari kunyara niniwo ndiri kunyara hazvishambisa kuti mukati umu unotoona vanhu vanoziva izvo zvikuramba kakuita nyaya iyi vanenge vachingoseka chionzi vanhu vakadhakwa vari kutorerwa mukadzi saka zvandiri kutaura inini ndini ndakanga ndakamisa dare sabhuku ndini ndakabhadhara mhosva yekunzi dare ripere tete ava ndiri kutaura ndonganga iyai zvikanzi tine zvishoma zvatinotanga taziva kumukadzi wedu ndoda kubvunza ndakamira satete mukadzi zvikanzi kudine murora zvikanzi kwete muri kundipombera ose mashoko amuri kutaura iwawo anoita kuti vanhu vese vangofungidzira kuti ndiri fani wow alright ona wedu kuti munomuda kwete nemwoyo kungomuudza kana kuti hamuzivani here nemukadzi wedu semurume nemukadzi zvikanzi kwete zvikanzi sabhuku navatete sabhuku ndine urombo dare ratakugadzira tagarira pano rafira kwatiri nekuti zviri kupindura vanhu ndo panobva anse kuti sabhuku bichati nyaya yapera sei nokunzwawo kwatiri kuita isusu kunyange yanga ichitongo iri yevamwe taingoti hapana nyaya nekuti varidzi venyaya vaita sei varamba zvatakabatawo isusu zviri kukona kuratidza umbowo hwokuti mukadzi wedu anodanana nemunhu saka zvakona isi tinoti mari yedare iyi sabhuku yaibva maoko matete vachibva vabhadhara tiri kuti sabhuku hatizivi kuti munhu watagadza dare panawo tichifungira angade kubhadhira zvakaita sei zvikanzi nemurume uyoyo handanyara kaini ndafamba mashoko mandinyadzisa kureva kuti kuzoya nhasi kudare nguva yakareba manga vichivava muchinditaura ndinoda mombe zvikanzi kana iri mombe ingadiwa mari zvikanzi kunyange makatipa 200 chinoita yakabuda zuva iroro akapiwa mari ibva maoko matete ndobva apiwa mari ndonganga iya zvikanzi endai vachienda mukoma kebhi vasati vaenda vanhu vachiri vakaungana padare vanhu vanga vakagara kudare revanhukadzi ndopakangotanga kusumuka vanhu vachiti chichiutika kuchichaitika but njere dzevanhu dzakati izvo maybe pane akanganisa kugara okay shona muri kuinzwisa munezimbabwe pane aita sei akanganisa kugara nokuti panga pakubuda mweya usinganzwisisiki vanhu vakungosumuka zumuka but mweya wainzwika kuti uri kubva kumukadzi right nekuvarume zvakare zvakaguma zvako chichichi wanike kusaidhira varume nesaidhira vakadzi kwese padara pachagariki pari kununga tinoda izvo zviri kuonekwa kupi ndo pari kuonekwa murume ari kuita sekunonzi munhu amboenda muchimbuzi akadzoka akabva asina kukanganisa kuti sei kuzvichengetedza patrauzi pakuonekwa pahembe kana pashoda pakutoonekwa nekumukadzi ndo zvakuwanikwa hey murume ndiye uya aipomera chikomba ndo chakudaro nemukadzi weyo ndo chakudaro nguva vakabva vachinzi ngaino zvipukuta kuta mutori vachibvaenda vakafamba vachienda but iwo pachavo mweya wanga usingabvi saka iko zvino zvemukoma kb vanhu ava vakutorikwa dzimwe dzenguva kunyange vakagara vanotoonekwa vaine chimbuzi chakagara kana pa semukadzi kaundi pamusoro pezamu murume kana kuti achifamba nzira anoshandisa naye kugara chiri chimbuzi chakakwana zvachiri kubva muchimbuzi chinenge chiri kunze vanhu vachichitona nemaziso vanhu ndivanototi onaika muri kuzoona here so ati iwo munzi mhuno dzavo amuzi kupera kunhuhwa kana ukasvika paunozoona munhu esengoti pako zviri kuitika panapa izvi saka iwo pachavo vachibva vadaro saka nezuro ndo pakaenda murume anova chikomba kwamambo kwasabhuku achiti sabhuku zvinhu zvandaitaura zviya ndaireva nhema so kufunga kwangu zviri kuitika pandiri ndinofunga ndo zvakakonzeresa nokuti zvakatanga musi wataive padare mudzikiro kuti makaita chifambi asi kuti sezvotamba kugadza idare beyond deep down
Yemaniwo waroya vanapiro mumba iwe pane pandiri kuda kuti munyatso kuzadzikisa amati murora uyu mudzimai uyu asina kuenda kurestroom asina kuenda kuchimbuzi vese kunyange chikomba hapana angaenda kurestroom chimbuzi chinenge chiri pavari chimbuzi chiri pavari pese pachinenge chichida kugara ende havachioni chiri kuitika pavari havasi kupera kunhuhwirwa basi asi vanoita zvekutoudzwa kuti manga muchizoona here pamapinda muchimbuzi munenge musina kugara zvakanaka unoda kupsangura bwinobwino rikiti bvu mamuka sei Adington Mpanya baba Simba pakwadzana tinotenda tibatsirei tinzwe apa zvakaitwa vana vazviite zvimukoma kanyema nyangwe baba namai venyu vakasiyana asi vakazosangana saka kusangana kwavakaita imini mato vehukama pasina kuti ucharoorana neuri ucharoorana neuri kuti mese mato vana vemhuri imwe chete baba Simba kana vana zvavakaita zvavakatadza ko zvakaitwawo nevabereki vese vakatadza saka avo vawinza nyaya kudare vatogona vanhu ivava kuti isi tovabatsira kuti zvinhu izvi zvakaitwa makuna aitwa makuna here aya makuna nokuti vanhu vaoneka mukoma kanyemba vanga vakugarisana amai nababa uya paine mwana wake uine mwana wake andirira vakasangana ava vana ava vari kuti kuna ava amai kuna ava baba vese ava ndisina bhodhi vanava nyangwe mutupo yakasiyana havafaniri kuita zvakadaro vari pamba pamwe chete pavaigara aiwa tinotenda mukoma Addington Mpanya baba Simba rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini asi pari zvino kuna here kana kuti hasi makuna zviri kuitika paCrystal Bank izvo 0713938538 pabodzi na 0789600748 paita munango halo National FM vakomana vekangorongoro jais zviri sei chikomana bigi mushe ndi Mr Intelligence Calvin Zhuwao pachingoma fama tibatsire tinzwe rati nyaya iyo KB na Bozoka ndakamboona hangu matongwa kunyange padarire kwa Chief Dotito kumaundi Daru inuku nedarire kwa Chief Mtasa uko ndakaona matongero yakaitwa nyaya iyoyo iri 1 matongero akaita wakati hanzi makuna asi munhu akamboda kupupa kuti haisi hanzvadzi yangu asi hanzvadzi yangu but mambo wakabva wati pahukama makarorana pahukama saka kwarora baba wako kwawarora ikokoko kwarorwa nababa wako dzato hama dzako kwarorwa mai wako dzato hama dzako saka chero kati haisi hanzvadzi yangu asi tiri kutonga tichiti marorana pahukama saka ndo patiri kutobuda makuna chekuti chi pahukama pakatongwa nyaya iyi pamanga muripo mambo vakapa mutongo wei vakatobviswa mombe yenhingirine yemakuna ndobva patozonzi pachatozoda imwe mombe chena yecheka hukama saka vana ivavo vakaramba vari murume nemudzimai here ndo pakatoti vachitonzi patofanira touya mombe yecheka hukama vakatoramba vakatodaro but vakatoripiswa zitonzi matororana pahukama vakatoripiswa hapane hukama panyangwa kana da kupupa sei patone makunapo kana vatori kumusha vanhu vavavo ngavatoende unotoripota nyaya iyoyo yekuti wakarorana pahukama allright aiwa tinotenda maita basa regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini iri bo sharp pafemalo halo KB na Bosho zviri sei aiwa bobo taura nesu ndiani uyu ndidhokta Neville Chimbo godobori tibatsire tinzwe apa ndemubvunza ndangokubvunza iwe mimi apa ndiana achaendesa tsvagirei kuno apo tsvagirei kuno notambirwa nana tsvagirei kuno ichapuhana kana rora kana vapi vachiroorana inopuhani mubereki inopiwa mubereki upi wacho vereseka ivavo indira mubvunzo wangu vakomana imi aiwa tibatsirei vachimbowa nyaya yatounzwa nevateereri handiti isusu taisvitsa kwamuri mofanira kutotibatsira poitwa sei izvi zvavari kuita azviite tikutarisa kuti 1 vakuru vechechi votambira zvinhu zvakadaro zvichiitwa ivo vanofanira kuve
example to the community. Kana ivo vachidaro vari vakuru vechechi kuti vanhu they look after up to them. Zvinenge zvichireve azvireve chinhu zvavakaita zvavari kuita azviitwe. Zvavari kuita azviitwe. Ndoanonzi makuna iwayo. Maichimbowa. Vana vakamitisana vachibva vatiza. Vabereki vaifanira kuita sei? Vabereki vaitofanira kuinvolva mafamily members. Kwete kuti kana vana pavakadzoka vamitisana vovatambira pa bedroom. Vaitofanira kuvaseparata vana. Okay. Nekuti mwana wavo uyu mudiki achati sisina bhudhi here kune vana kana kuti vamukuru kana kuti maiguru. Kana ye muzukuru wavo uyu zvinomira sei? Anenge ari muzukuru wadi. Kune mwana wavo mwana yeye achati kune mwana wasisina kena bhudhi vaka anenge ari chiita. Saka azviite zvavakaita ipapa hazvisi kutoita azviite ndoanonzi makuna ekutedzira vaifanira kuseparata vana. Saka vanofanira kuenda kuvakuru venharaunda. Ehe. Ndoinonzi incest kana mutomo wenyika ndisingoti unozvitendera. Ndosaka nyaya yauya kuvateereri kuti tibatsirane. Ndifunga kuti mutomo wenyika unombozvitendera hazviko nekuti mwana wachimbowa mwana wangu anoti mama kwandiri. Kana achiona shoni nemadai mukoma nemunin'ina handiti ichokwadi kana matanaka ndisisina bhudhi. Tovatisekerera toti aiwa uyai mugare zvenyiri bedroom renyiri vachitobuda bedroom ravo makutoni zibuda bedroom redu zvinomeka sense izvozvo. Hazvimeke sense. Hazvimeke sense. Tinotenda maita basa Maichimbowa. Ndangoposa ndoka. Vaviri chete. Vaviri akana vari vaviri nongotiona bhozho bye zvapera. Bye. Paita munango papa Isabel. Hello National FM. Hello. Chimuti icho. Muruseje. Muche murejere baba. Aya ndoma kuna chaishawiwa. Tiri kutaura nani? Na Krabet murape pachitungwiza. Baba murape tibatsire chichi. Aya ndoma one chaishawiwa. Uitwa sei? Baba murape sore ameno zvaita nhare moti rega tinzwe ari parunhare kuti ada kutibatsira pane chipi. Hello pa National FM. Bonjour nakanyemba. Zviri sei? Munofarira ndipo adabwada padombo apo pa airport. Bwada. Mamuka sei? Tamuka mamuka sei? Tichienda kuchikoro makuna yekuti hanza zine hanza dzayaka. Kudhara wana wacho waifararama zvaiswa zviri pamutemo wana ivavo waiurawa waibviswa panzvimbo kana kuti waita makuna ivavo waibviswa munzvimbo iyoyo wodzingwa munzvimbo iyo vasati kuzoonekwa futi munzvimbo iyoyo. Okay. Then emabvishe nemasabhuku yandirwadza because imwe yacho ndeyekumusha kwangu iko kwako zviri kuitika. Kupi? Kwamutasa uko. Muri kuona problem yandakaona hangu as individual. Ndeyekuti mazisabhuku aya mamwe wacho kana madzishe wanenge vari waya wakangotorwa wari kunofudza mombe ko vanodi kumboendeswa kupublic relations kumboenda kuchikoro pavanogadzwa vanotoenda kuinduction. But vamwe wacho pfungwa dzavo kungoendawo zviazoendawo asi knowledge musoro munenge musina. Musadaro kana yabwada. Panoda kunzi vanhu voendeswa kuchikoro wononzi wapasa ndewapi wakakodzera ndewapi wagona public relations ndewapi wanogona kugara mucommunity nevamwe vanhu ndewapi. Mucommunity mune vanhu vakasiyana vamwe havanzwisisi vamwe vanotizwisisa saka unofanira kunga uri ishe kana sabhuku uchiaccepta the whole nation iya zvatinoita kuaccepta National FM kana tichidya pfodo pa National FM handiti. Saka muri kuti pavanoenda kuinduction vanofanira kunyora kamazamanishoni. Umwe wacho anenge asingambogoni kana kutonyora. Saka akafoira obvanza upinde pausabhuku. Apa hauna kukwalify. Obvanzi bwada. Manje dambudziko ripo mkoba kebi. Ndo dambudziko riripo iroro randinoona hangu. Ndokumbirawo kukwasha hangu wairi watatu. Tsudzura itinzwa bwada. Nongosudzura riri bhuku rese kuti bhuku rekwamui kunyanga uko. Ndoti makadi kozoita mwana makanika wangu pahoti apo ndoti makadi ndisingakanganwe vateereri wese weNational FM. Yes. Ndokumbirawo kuridza futi. Ridzai futi. Rikiti fu. Baba. Mambo chiterere.
aiwa po yachoka po inokuvaraidza uchimirira kuti uchagadzira kuruwa kwayo dika pakuti wajabika bwino tani ndapitira so kuti ndire nkhani yomwe munkhalewa ya uyo wakukazari ya iyoyo vanhu vari kuroorana paukama iyo hatida kuti itaure sezvairi imwe King Mambos makuna here aya ya iyo ndoyanoti makuna regaiti yataura kuti vanoziyaita zvavo vari munyika yakafanana nezimbabwe but tikatoresa kune dzimwe nyika tiri kumamisha kwedu kumwe kunakozambiki tichienda kunana kanyembaka unoguma watodyiwa nemhuka dzesango kana waita kuita kwerudzi rworo kana vaita izvozvo vanogona kudyiwa nemhuka dzesango tiri kutaura kuti unogona kudyiwa nemhuka dzesango uyezve mukuita kwerudzi rworo tichitaura tiri muarea tichigara kune zvakunokonzeresa zvakafanana mukatarisa tiri kutarisa kuti tiri kunairwa nemvura kune zvimwe zviri kuitika unogona kupindwa zvinonzi zvidyo munodzidzira mano dzezvichibera zvidyo kuti ukadzara chibere tani uchimapira uchidziona kuti makonye achibwera achidya zvizhinji zvazvinokonzeresa vanhu vari mutunhu unogona kukonewa kuna mvura nomazuva pachineyeredzwa zvinogona kutadza kugara kwakanaka kwevanhu vanenge vari muarea pachitopetamo vanhu vachitopindwa nenzara vanhu vakonzeresa nyaya dzekuti vanenge varoorana paukama saka zvinhu izvozvo zviri very dangerous saka zvinofana kuteerwa nzira inopa kuti kana vauda kuzvigadzirisa vagadzirise nomazvo nokuti kusagadzirisa nomazvo kureva kuti area iri kuitika zvinhu zvakafanana naizvozvo ine zvikonzero zvainopinga nyangwe nevamwe vakagara imomo vasina zvavari kuita asi mukuita kwavanhu vari kuita ikoko vanokonzeresa vamwe vanhu zvakaipapo saka vabereki vevana sezvo vari mafundisi vanhu vakuru vanofanira kuita sei izvozvi right vamwe vabereki tinovati vafundisi vongo vachienda kukereke vachiita maitiro vanoita zvinotsanangura kuti vari kupindawo kereke chero uchipinda kereke ine kufunga kwakanaka sewo usiri kufunga zvakanaka unogona kurasika regai nditendero pamuri kuzoreva kuti kana vari vakuru vekereke vachiita maitiro avari kuzoita iwayo vanoverenga bhaibheri and bhaibheri wakaenda mumamazita atotenderi kuita kwakaitwa nevana ivavo saka sezvo vabereki vakaona vana vaita maitiro iwayo vanofana kuenda kumakuru etunhu iroro takureva kuti nyaya iyi haichaenda kuchirungu inyaya inoendeswa kuchivanhu kune madzibhuku arimo vanosumudza nyaya yemadzibhuku voenda kumadzimambo ndo vanoziva nzira inoshandiswa kuti kana kuita wakadai kwaitika zvine zvinodiwa zvafanana nekukoti mhosva imwe neimwe ine muripo wayo saka kana tava kuchivanhu kuti madzimambo ndo vanoziva kuti nyaya yakadai inogadziriswa nenzira dzakadai aiwa tinotenda mapata basa mano King Mambos zvimwe tindingafauni mboya mwe pasomekani ndinopasamba moni pakoziso kuti ndingale kuti mano bhozho adala kuti mano mambo tikuzina kuphatika lini adabishala nchibere ndichadidi chokubesala na tamwe kuti ndingalibe kobiri zakapagarira wana kusikora zikavunguliwa pano ngalibe kobiri so ndopanda tamangambo kabisala nchibere kuma ndadzaphatika pakula kwamwe ndikuchita kuti ndadzachoka nchibere manje ndikuti ukhalambo ngansanga basi ndinoti ndamala patrawo tipasi tsitsi rako Zimbabwe hello pa National FM koma zvirizei tinosimba makadiko ndabva ndatanga nekutongovhunduka au ndichinzwa chiri kubva kurohwa chepamusha pangu apo kumusha kwenyu ndokupi 07 munokuziva rekusendi Alban uko aiwa ndiri kutadza kunyatso kubata kuona kuti iri kwadzo okay tibatsirei tinzwe right ngoma kedi ngatibatsirane tichida iso ndanzwa kuti hama dzakatoudzwa nditi yes right ndozviziva kuti chinhu chinonzi mari takatikoshera muupenyu but dzimwe dzenguva tinogona kuti tiri kuida tozorashikirwa nezhinji kwazvo nekuda kwemari shoma shoma yatinenge tichimirira wonzi wotipe vhudzi woti inini ndakumirira mari iwe watombo haina unogona kungoita yese nekuti munhu iyeye ruzivo rwake rwuri papi rwokuti vhudzi rinogona kushandiswa pachipfuwo chakasvika chiri bofu kuti munhu iyeye kutaura chokwatodoti vanhu vanogona kutokanika munhu chaiko ichokwadi ichocho saka nachoona sokuti hama dzanga dzakatoziviswa kudaro dzanga dzatova sapozi kuti dzinotora hama dzayo dzogara nayo kana vane imwe nyaya vanoda kuzoreza yemari iyo votsvaka dzimwe nzira dzavangatevera nadzo asi yatotsvaka kuona kuti munhu iye hapana here zvimwe zvinogona kunge zvakatoitwa paari nokuti hapo ndoona sokuti vanogona kufa munhu mupenyu apa vanogona kufa munhu mupenyu chokwadi ndoona sekudaro tiri kutaura nani alright ndiregai Samuel Rugwaya ari pabulawa uregai Samuel Rugwaya vakiti ndirisei ndiripo zviriseko bulawayo aiwa kwakanaka vati
pane imwe iyo yandambozwa hangu nguva pfupi semunhu ari pandima zvake yambotanga kurumba namukoma Bhoshi. Pane imwe pfungwa yandambofunga kuti vabereki avo handiti vana vanonzi vatombo vanotisana vana vakatanga vambotiza kwakuenda. But waitogara pamba pevabereki. Asi vakatombotiza vakazodzoka. Unoona sekuti vana vaya vane zvavakazonoonesana. Unoona zvinoitika panotogona kunge pane imwe istori yemakuna-kuna kana kutoti patori nemamwe makuna-kuna akatokurisa anogona kunge akatomboitika mumasuru akazopa vana vaya chivindi kuti but ngatizuke izvi nekuti pamwe dzimwe nguva votozaba nini vakamboita zvakazvakati saka vana zvavanozotaura vakada kungodai chete indotovata saka kuda vanogona kungonyarara vakadaro kuti kamunyararire rudzika iwe itozwa kuti ndanzi vatungamirire muchechi kana kuti pane chimwe chinhu chinosimbisa chechi yacho. Ndatobvunga kuti pane imwe nyaya muchazotobuda pakazoitwa tsvakurudzo ipapo panogona kutozobuda imwe huru pekutonarika yatochengwa nevanhu iyoyi. Saka poitwa sei kana pane nyaya dzakavanzika dzinogona kunge dzisiri kuda kuti dzibuditswe kadzababa ava asi pane nyaya yemakuna-kuna poitwa sei? Dare vanga ratongogara vatombata zvaro zvandanga ndasienda izvo zvokuti ivo vakatounza nyaya ava handiti vatonzwa ipo panapa kuti vanga vachida kunzwa kuti makuna-kuna handiti vatozvinzwa. Right, saka zvavatozvinzwa nyaya yanga ichienda kutungamiriri wotoona kuti woita sei ogadzirisa nokuti hani manga muchizvachira vana chimwe mambo zongaitaura kuti kune zvinhu zvinozoitika ABC zviya zvakaitaurwa saka vanofanira kuti vachitoavhoida zvinhu izvozvo nenzira yekutongotikira nyaya utungamiriri hwobata basa rawo ndokunge kuti utungamiriri hwacho kana uri utungamiriri hwakachenjera usiri umwe uya unoda kuti unobhadharisa munhu pane munhu arikuda kutorima foje kuti nyika inacho. Apo senyika tiri kuda ka 400 million kgs. Naizve ndaida kumbobvunza kwake ndinozwa kuti izvo zvipfuyo zvisingaoneki kati zviri kurarama nei kana zvipfuyo izvozvo zviri kuzorarama nei zvipfuyo zvisinzi hazvioni. No, zvipfuyo zvisingaoni zvinofura kubva kare tinozviziva zvikangopinzwa muzvinofudzwa because zvinoita zvipfuyo zvinoshandisa mhino pakufura paipai chiwe sora raisingadye inotodarikira. Saka vemaguta ibvaona kuti zvakakodzera kuti vabve vatipa nyama yezvipfuyo zvinhu iyi nyaya iyi kana usingazive chikomana iri kuitika kunonzi kuSt Albans kwaSabhuku Bonde Chief Nyashanu Headman nemhari. Aiwa ndabva ndazoona bye isapu tinotenda ya pakaipa 0713938538 pakozida 0789600748 ya zviri munyika muno amen paita munango pantedwe Chimuti hello makadizvenyu amai asi zvakangooma nyangokanguva utakurorwa kumani unochengetesa mari une mukomana munenge muchidananazve. Aiwa kurorwa ndiri kuda handidzi mari yangu ndinayo ngatingopanana izuva ini mari yangu ndochengeta kana ndopatiti vangu amana unomutrasa kusvika papi mwana wemunhu mwana wamai Maria unomutrasa izvo zvinoita here kuzviroora iwo ndioda kuroorwa woshandisa mari yako inenge ndine zvikwanisiro zvakakwana baba nosavasina ndogona kutovapa kuti nemunondiroora izvo zvekudanana kwenyu vanhu nemabvumirana handiti kamwe anozoridzosera kana atishandei ikodzero aye kuti murume ndianoroora but kana kuri kunzi inanji iyo havana ini ndinayo ndogona kuvapa kuti vaine kwete kuvapa kwokuti handisati ndatombozive kuti vari kufungei ipapa munda imo maaitei pamwe musi wechisi kuti kumuchaka amakanosa aiwa ini ndinorwadziwa vanhu ngatichangamukei kana kumana changu kunzwa kuti wane 44 years zati waroorwa kwacho angambori nemakore mangani kwaangachimhanyira kuroorwa ane makore mangani naye baba Isabe tsvagai makore ko saka manje mukomanazvo ari kutsika madzira kuti handitomboziva nezvemarini. Aiwa ngampe mari yake ngamusungise kana zvakadaro ngaangoende mukati nekuti havana rudo apo zvakuda witness kamukomana anoramba. Aiwa anonorambira mukati haamborambira ndakatombozikana mukati ozochinjeti vana vakaroorana vana vega vega icho ndazongeza nzi mwana wevana muhombe vanawana baba saka vanga vari kupi paita vana mwana achitanga kukura mwana chipo chinobva kuna Mwari vokuti zvakamboti delay avo vakangoti fuku nakumwa oraita vaimbotandara vachiti sezvo tichangorora takaita dzidzana vasingazivi kuti pakudzidzana vana vari kutodzidzana wese
mana vana havane chitema kutaura chokwadi but kuchigara navo pamba pavo hazvichabatsire dai vatongovabvisa pambapo nekuti ivo futi vanhu vamwari ndopandati pazvinodai kuvanhu vamwari kuzoti kuna nabhozho zvinoita sei baba yamakenosa bona zvichidai kuna vanhu vamwari kuzoti kuna bhozho ngorowo zvakewo munhuwo asi voita se muri kuti vana havana kodzero yekugara akapamba even vakavadzinga nyaya iripo ndeyekuti vana vakaroorana makunakuna aripo aya makunakuna aripo here kuti anda kukura kurwe munharaunda zvinoapo ndadzonga hanzi pafamwe hakuzi kwana mambo papurazinge kuno kwana mainosa saka handizive kuti ini nyaya yakadai inenge yakonda toita kwaniko kwamambo kwachief mati nekuti kuno kusisunzanzera kwachief sekedu purazinge kuno kurina chief saka ndoona kunge machief iwayo ndo anozodiwa panyaya dzinenge dzakadai dzivotiudza kuti takufanira kuchitora mwana uchitogara naye here vana ava voseparetwa muenda kwake muenda kwa nekuti vakaramba vangori pambapa vatori baba namai pambapa ende vanhu vemunharaunda zotovashatira zokuti kana kunoshandirwa pambapa havachamboendi kuna muprofita nekuti vakatong'ura imba yedu ya zvakaoma zvakaoma muitiro zvakanaka pedu munotikomborera nechirongwa chenyu tinenge tichingodekedzerwa izvi tinotenda mapata basa makenosa ndibomundimhoreseroka sejomani ndiyo ndangomhoresa nhasi sajomani ndozviziva kuti anenge akabata chimuti aangoti anamainosamhoro sadiomane hanzi namakenosa po rikiti bvu